sangana zvekare kwatiri kuita paCoolium TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana vari first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare, ndioramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. Nhasi ndiri kuuya nenyaya panapa yandiri kusangana nayo iri kunzi the acting president General Retired Chiwenga will preside over the burial of Brigadier Retired Shadrack Dingani Ndabani at the National Heroes Acre today. Ndo nyaya yandiri kuti ndiganza ndingouya nayo ndikuzivisei update about this whole issue. Mageneral aya ari kungofa zvisinganzwisisike, saka one wacho ari kunzi ari kuenda kunovigwa navachiwenga since vamunangagwa vasiri munyika, saka uyu ndiye ari kuti ari kumhanya maduties zvinhu zvese zvinofanira kunge zvichiitwa napresident since ari acting president. So ndangoti tigeza ndingoya ndikokuzivisa zvimwe zvinhu zviri kuitika kuti nyaya yacho, because vanhu vazhinji vanga vakamirira kuti vazonzwisisa kuti saka nyaya yacho iri kuzofamba sei, zvichazenge zvapapi, chii chimwe chazenge chichiitika nedzimwe nyaya dzinenge dzichitaurika. Saka ndo payave nyaya yacho ikwa zvinezvi, vachiwenga ndo vari kuenda vakamira sapresident. Tingangoti ndo vanenge vari musara pavana panguva yacho inei yatinenge tiri, saka ndo vari kuenda kunoviga avo gamba raka ngofawo pamazuva adarika iwaya. Ndo nyaya yacho ndangoya ndikakubatirai pachannel yenyu paCoolium TV ndichikuzivisai nawo.